anonzi mavaza uyu anofunga kuti takapusa. Anonzi mavaza uyu anofunga kuti iye ndiye akangwara. Hamheno anomuita doctor, doctor. And I don't doctor someone are foolish like mavaza. If doctors behave the same way like mavaza, I would rather choose not to have one in my life to call a doctor. Nyaya yeZanu PF ndovari kuuraya vanhu. IZanu hapana chaanoda kuzidistance nizvozvo. Tu chinomuradza kuti nhasi aroda kunyebera kuita ngari kurwadziwa nazvo asi. I think WhatsApp group ravatotumirana message kutaura kuti yeah ndozvinoitika kuRally. Taiona message circulated ndimavaza itumira. Politics is not a rally kana masowe. Ndimavaza atumira message yavaruto celebrate. Kuti zvakaitwa nemayutawo zvakanaka. Vakuda kuchestira mhosva ikuna Owen Muda because vakamudzinga. Vakuda kuita sekuti Owen Muda ndiye aita zvinhu zvivo vasingazivi. IZanu inofamba ichiuraya vanhu. A previous day, from the east end of yesterday, kugoko. Vanhu vakanga vachidzinganiswa nemapurisa. Akanga atumwa neZanu kuita izvozvo. 2018 pamba election vanhu vakapfurwa mustreet nemapurisa akatumwa neZanu kuuraya vanhu. Dai anga achisympathiza kana achirwadziwa nazvo aida achitobata maoko pamedia pastudio 7 but akutoretaura kuti imimi weCCC makapusa imimi mafigo wacho hamuna njere hamufungi. Mwana wako auraya mwana wangu weundudza kuti inini handifungi. Wako mwana uraya mwana wangu weundudza kuti ini handifungi. Hakuna chishona chakadero. Ende anonzi mavaza asafunga kuti iwo kumba kwa vari prone to death. Ende vari prone to violence. Zvaanomisa meso anenge mupurwa kudero. Rufu kunogona kunoka padoorstep kumba kwa anytime. IZanu iri kuuraya vanhu ngatisanzvengai. Vakuru vacho ndozvavari kuita ZANU yakauraya vanhu pagukura hunde. IZanu iri kuuraya vanhu on everyday basis man. Anda kuramba ramba chii anonzi mavaza panapa. He is always violent, attacking, insulting everybody pa studio 7 up. WekuCCC. Nasi pafa munhu. Wakutaura kuti hamusi ZANU. IZanu. IZanu which is killing people. Vanhu vanorohwa kumwachekwa nebanga nevanhu veZanu. Vayouth eZanu vakanga vakamira mustreet akabata mapanga achiti wa going to kill people. Havanombotaura kana chinhu. Vanhu vese ndana president vacho. IZanu iri kuuraya vanhu. IZanu yakauraya vana mujuru. IZanu yakauraya hebe tokogara. IZanu iri kuuraya vanhu vese mani. Futsaki wenyu mani. Ndoronzi mavaza zvidushi rako. Sataura zvinhu zvokupeka pane maziso anenge gwaivhi. Keep on provoking us. We have learned to defend ourselves now. Soitara zvinhu zvokupengo panapa. Uri doctor wematuzvi onzi mavaza. Satanyoko wamai vako. Satuza zvinhu zvokupenga mhani muchiuraya vanhu panapa. ZANU haitadiwa chaora chiZanu ichi. Chaora! Makaora brain mese. Tozora zvichitsitsirwa nemahura akanga achibatisa makomuradzi nesiki munguva yehondoko. Zviri mabhurugu enyu ndozvamunotonga kwete nyika yeZimbabwe. Wazvinzwa iwe mavaza? Mwana wemuroyi. Futsake!